ndakagara kafunga kuti inini bheta ndiende ndinozvihenga. Ndasvika panera kuda kuti ndakukwanisa kuda zvipfudza musango. Mukadzi yakadarika mbino kwaibvawo kuroad. Saka zvakamunetsa kuti munhu uyu ari kuitei. Inini ropa yangu ndandinayo. Apo kwanga kuri kusango hakuna kana munhu ndaita sirota anondiona. Mukadzi yakasvika bva ndamutsanangurira nematangira ndakaita kurwara nemaitikira zvakaita nemaudzirwa andinoitwa. Akati dambudziko rako ganditry utaura namukoma Robert wakambobatsirawo vamwe zvichiita sei zvichiita. Ndomheno pamazuva akazotaura nemi akandidzvisira time akatitaura navo pamwe nokutsvagira vanhu vanokubatsira dambudziko rikaita sei rikapera. Asi handina kuziva kuti ndichabatsirika mukoma Robert. Ndaingoti hambeni Mwari kuti vachatisvitsawo papi. Whatever zvinenge zvaitika ndo zvinenge zviripo. Saka paakasvika akatora tambo yangu akaenda nekumba kwake. Ndakatoita 2 days nemwana wangu tiri kumba kwake achiperekedza mwana wangu kuchikoro. Svikawo izvezvi pandiri panapa ndiye munhu ndinotomuona sehama yangu. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wakadi Jessica. Mshemagadi mkoma Robert. Ayo ndireti wasiya kuri sei ukarowe. Ukare kwanga kuri nani. Kwanga kuri nani? Anditeka. Asi ndikuona naso nenge uri nani? Nasi. Uri kunzwa sei nasi? Ndabeta. Wabeta. Mushonga uri kudya? Mushonga ndiri kudya zviri kushanda. Ngosarawo ngoti chichiri kufamba. Anditi. Anditi zvako kuchipinge wakapedzera kunzwa kuti varisi? Chipinge ndapedzera kutaura nemunhu anga ari padhuze nawo. Achingoti situation ndiyo haina kuita sei? Kuchinja. Haina kuchinja. Saka inini ndingovavarira kuti ndikapora vana vakwanise kuenda kuchikoro. Anditi. Right Jessica. Uchitanga kunditsvaga pandakatsvaga neshamwari yako iwe ndima ndazotaura newe. Nyaya yakanga iripo sekutaura kwawakaita neshamwari yako waiti wakanga uchiramba uchingoenda kuperiod continuous for about 5 months. But tiri pandakazosangana uchibatsirwa nasekuru Shumba pakazobuda nyaya mukati menyaya yekuti mazvarirwo amakaitwa situation yamai vako nesituation iri kumba kwako nekumba kwaamai vako. Ipapo zvakasingaita kuti tinyanyotaura because wakanga uri uchidzimbikana zvizhinji kana kuti zvikuru. Tadai regai umbotanga kubatsirwa nasekuru kana watisunungukei tozonyatsotanga kutaura nezvazvo. Ndosaka tiri kutaura pazvazvo. Alright. Wakazvarwa kupi Jessica and iwewe mbamenyu muri vatatu iwe uri wechingani? Inini kwandakazvarirwa handikuzivi ndakazvarirwa kupi. Mudumbu ramai vangu ndiri last born. Story yangu inondirwadza. Ndosaka ndauya kuti ndinzwe nezvayo inini neruzhinji rweZimbabwe. Kana you do last born. Inini ndini last born. Une makore mangani zvese? Ini zvese ndine 24 ndikutena 25. Ndina 25. Wati uko wakazvarirwa kuzi? Kwandakazvarirwa kunzvimbo ndakazvarirwa namai vangu handizivi. Nokuti isusu mai vedu munhu airasika pfungwa. Nanhasi munhu anorasika pfungwa. Nanhasi munhu anorasika pfungwa. So zvavairasika pfungwa kudai mama munhu vaingoto varume vaingotorawo mukana wekuti vari kurwara pfungwa vobva vavapa mwana.
Hawapa mwana ndakangofarira chokuti mai vedu havana kukwanisa ita sei kutrasa nokuti vairasikachi pfungwa, asi munhu anga asiri kugara panzvimbo 1 nokuti urwere uhwu mataurirwo ahunoitwa hunonzi hwakatanga vari kumba kwavo, kune nyaya dzakaitika kupi kumusha kwavo, kurudzi rwavo. Hanzi ndekupi uhu? Kunzvimbo munhu akambonga akada kutaura nzvimbo iyi, akada kutaura masaidhi ekudhuze nekunana Mozambique uko kumachangano. Asi nzvimbo iyi yaitomunetsa, aitoirasika, asikazita akada kutaura ini ndinokaziva. But matauriro aiita yaita kurasika nokuti airatidza kuti achida kutraya kuprofita nzvimbo iyi. Profit. Yaitomuvhiringidza zvokuti anyatso kuzvitsanangura. Asi matauriro akaita history inini handina kumaramba nekuti vanasisi vangu vanoziva vacho vaitombotaura nezvazvo. So varume pawaiteka advantage yekuvapa vana vachingozvara vachingofambawo nevana vavo, vaingofamba nerodhi ngoti ukasviba vorarawo chero pavarara parodhi, chero paspeed bridge, chero pai vamuka mangwanani vana vachingoita sei vachingofamba. Svika wasanganidzana noumwe murume wabva vapawo mwana wechi2 ndobva vazvarawo mwana wechi2 vachingofambawo nerodhi vachingoinda nevana. Svika vasvikawo pavakambodawo kugarawo papurazi nenyaya yekuti dambudziko ravo ranga risingavatenderi kuti vagare panzvimbo pekuti vanonyatsa kugara life yakadzikama. Zvaitongotanga vaita serious votobvawo voenda kumwe. Asi nzvimbo yavainzi vakamboda kuzama inzvimbo yechiredzi, aitaura musikana uyu anga ati kurei uyu wokutanga uyu. Hanzi zvakwidza ndobva vamuka neusiku vakati handei ndobva vabuda ndokutongoenda nevana vavo vanga vaviri. Ndobva vazotakurawo nhumbu yangu inini ndobva vachingofamba kudaro vachingoenda kusvika vazvara wani inini last born. Vazvara inini last born hanzi vane umwe akatomboshaya anenge anoteedzana nenumber 2 akavigwawo nevanhu vosinzi vakaona kuti mai ava mwana wakabata akaita se hanzi vakasvika pamba pavakakumbira mvura ndobva vati ndokumbirawo mvura bvapuwa mvura yekumwa. Yanzi vanga vaine vana vanga nemwana 1 neuyu wenumber 2 wokushaya uyu. Vapiwa mvura yekumwa vakati mwisaiwo ari kumusana uratidza kuti anga atova nenguva aita sei afa. Apa ndokuchitotaura nawo mwana afa ndochanzi vabva vadaidza mambo ndobva vauya ndobva vataurirana kuti mai avainde nemwana akashaya. Kuchitaura nawo ndokuona kuti munhu anorasika pfungwa. Ndobva vaenda kumapurisa ndobva vabatsirika kuti vavige mwana. Ndobva vazozvara wenumber 3 uyu wandinoti ndiye wandoteedzana naye. Ndobva vazvara inini wenumber 4. Asi havana mwana waizvara vachiti vari kugara panzvimbo 1 zvoti mwana igona kuti akatongozvarwa otongoputirwawo chero nehembe yavane vangonhongawo vachienda. Saka nekuda kuti musikana uyu mukuru watinoti sisi vangu akura vanga vakuona situation kuti situation yedu haina kumira nomira zvakanaka. Saka vari mukufamba kudaro pane pavakanzi pane patakaita 3 days tichirara murodhi musango. Hatina kana chikafu taingonochera mvura yekumwa papana kamwe katsime ndo mvura yataigona kuswerera tomwa. Hanzi pataenda pana umwe musha patakumbira moto ndokunhongowo kamwe kapoto kanga kakatobokawo. Hanzi ndokunotema muriwo musango ndobva vabhoilisa ndokuita sei ndobva vadya. Saka uyu ndokuona kuti padhuze patiri pana padhuze nemapurazi ndokuendawo mupurazi muya ndokunotaurawo nemamaneja emupurazi imomo. Ndobva vataurirana maneja akati huyai tokupa imba muite sei mugara. Ndisisa kwakura. Vapuwa imba ndobva vagara. Isiwaya ndokunotorawo mai chiuya aitawana pekurara nevana. Vakambogara zvesuwa zviri serious kudaro. Uyu ndiye anga akutomboshanda papurazi usvu. Ndiye anga akuonawo kuti panzi padyiwa paitwa sei zvazofambawo sei kuti nhasi taswera kuti sei. Ndiye anga akuona zvese ari yemai ari yebaba. Vamwe vanhu vaibatsiro kuti pawanikawo magumbezi kapoto kamugotiwo nini kuti vakwanise kuita sei kurarama. So zvazodaro pai sisi vangu ava vakatanga kushanda havana kushanda havo kwenguva refu.
anzi wakashanda kwe 6 months zvanga zvoita unge zviri kuda kumubata-batawo iye wacho. Ehe, zvanga zvisati zvanyanya kumuataka. Zvaita unge zvakumubata-bata. Zvaita sezvakumubata-batawo, vasimuka vatanga kufamba futi. Mai nevana. Kungoindawo neroad kusvikawo isusuwo ininiwo ndakurawo ndazvokuma 6-7 years ikoko. 6 years ndandakutozivawo kuti life yatikurarama yakadini yakaoma. Vanhu vatete tosara kuti tinoverenga ndini newandinotevera. Mai neuyo wokutanga uyu zvakangodi zvakangofanana panga pasina papo yavanga watowa same level vese. Ini nomwe wangu uyu tagara ndofunga papaito dhona riya rinoendesa vana kuchikoro. Mama akupea Tata kuneimwe prazi kwatanga tasvika futi uyu ndeyanga kuchiti ngatitsvage pekuti tingogarawo tikwanise kuita se kurarama. Ataurawo newe paprazi paya vatipowa imba pekuti tigare. Uchaziva ndekupi? Ini nzvimbo handichaizivi ndandiri mudiki. Takambochovha nzvimbo ikako kwemwedzi dzakati kuti tichigara. Mama nasisi vakuru vaungopenga vachiinda vachidzoka. Vachiinda vachidzoka. Popaitowo vaya vanoita zvokunyoresa vanhu madhona kuti vana ngavaende kuchikoro. Ndobva vatombobvunza uyu mukuru wangu uyu history. Patoona kuti life yevana yakaita se kaoma. Pavandinyora pandatanga kuenda kuchikoro nasisi vangu. Saka nefungo yekuti mai zvinenge zvaimboita zviti kuvana indinda ndiri mudiki. Ndiri munhu wavainyanya kuda zvekutoti vaigona kutorara, kuvanga vasikagoni kutorara, vaigona kutorara vakanditarisa kuona kuti ndiri safe here, handina dambudziko here. Zvekutoti kuenda kuchikoro ikoko vaigona kutotambudzika wotera road kuchikoro kuyekwe. Unosiya ndapinda pachikoro vodzoka kumazuva rodoka votera. Ipapo voya vonditora vanditora chienda kumba tukandanyurawo grade 7 yangu nasisi wangu. Sisi wangu azosvika pakuona kuti ndirambe chienda kuchikoro vanhu havakadai uyu munin'ino wangu mudiki andinotsvaga basa. Pavaenda kwainzi kuChipinge kunoshanda. Ipapo mama wangu wakubvuma kuramba wari panzvimbo nenyaya kuti vaiona kuti pane mwana. Saka vese vanga vakungoenda vakamboitawo 1 week 2 weeks vodzoka. Wandinoteerawo ndobva ndonoshanda kwainzi kumaakadhemi kuChipinge uko. Vasanganawo nemurume wake ikoko ndobva aroorwa nemurume wake mbva vatogara. Vagara kudaro hazvina kutora nguva inda ndatokura ndatova form 2. Ndakutogona kuti ndikabva kuchikoro ndokwanisawo kuendawo kunoshanda zvekuti ndokwanisa kupawo vanouya pamba chikafu. So sisi wangu waroorwa kudaro akanogara murume waiziva situation yedu. Hazvina kutora nguva akagara ikoko nomwe wakaita 4 years mbereko ichishupa vari ikoko. Vavazozvarawo mwana wavo mukomana. Vazvara mwana wavo mukomana ikoko. Vachingoti vazvare mwana ngachikaita mudiki. Zvatotanga. Vakutomuka vachimhanya. Vamuka vachimhanya ipapo ndandatorawo nomurume angandiroora. Ndatofonerwa nabamukuru, mai nini zviri kunoko zvakadai. Pandakwira bhazi ndabva ndaenda ikoko. Kozi apa ini ndakutongovavarira kuti vanhu ava ndangovavarira kuti vawane chikafu vadye vapfekewo vasazofambawo vakashama chero vachirwara pfungwa. Imba iyi yatova imba yevarwere vepfungwa. Avasisi vakuru vanga vatopiwawo vana 2. Vana vayo vachiuyiwa nawo. Ndifunge kuti imba yemarriage iri kushupa. Ndirambe ndakagara futi kunoko.
vana vari vakangonosiyiwawo pamba paya, havayamwiswe, havapiwe chikafu, havadii. Ndonoti nezvaiita murume kati inini situation yandiri kurarama plus zviri uko ndichaita sei, handichakunda. Ndopandasimukawo murume akabvawo tachakonanawo ndobva tasiyana ndobva ndaenda pananotanga kugara ikoko ndichishandawo ndichichengeta vana ivavo. Ndatangoshanda ndichichengeta vana ivavo. Uyanga ungoti akapiwa mwana futi wetatu ouya naye pamba, opiwa wechi4 ouya naye pamba, vana ndiri kuchengeta. Kusvika ndatandosvika kupi uyuwo uyu akaita 4 zimbereko ichinesa kungozvara mwana ndekuuyawo naye pamba, patova pamba pevana vacheche, vana vakundiremera ndiri ndega. Saka uyu kubva atanga kurwara pfungwa zvekubata mubereka zvinobvira zvanetsa, tanga dzakubata zviri faster, zviri easy zvokutoti panga ari kumurume zvakatotora 4 years kunetsa, rechi 5 ndorokuwana mwana. Abva kumurume angaungonzi mwana, vana vakateedzana, vadiki, havana kukura, vamwe vacho vakurawo. So utaura kuti vese vari 9 plus wangu uyu wandakazvara ndiri kumurume inanda kunonoka kuita hangu pamweri. Vese vari 10. Vana vakatotariswa kuti mai vatakatotarisa ndini, yokuti vanotoenawo kuti mama zvadai, mama zvazodai, mama zvikazodai. So chimwe chinhu chiri kupoti vana vakasire kuroorwa inyaya yekuti source of income hapana. Vanorarama sei, mwana wapesera ngorisk kuti beta ndini ndinodini, ndinoroorwa ndosvika kupi ndichidai. Apa mawandira pakaita vanasikana. Saka zvinhu izvo zvinondirwadza kuti kana ndaife chakaramba ichidai, inini ndiri kuitirwawo muedzo ndichirwarisiwa, ndiri kurwara, ko vana vacho ndichavashandira sei kuti vaende kuchikoro? Ko iva vanhu vacho vari kurwara ndichavapei kuti vadye? Ndo chimwe chinhu chinondishungurudza. Alright, life yavo kana ndikakwanisa kupora ndinogonawo kuzotiwo Mwari anogona kungopindirawo ndikawanawo mari yekunotorawo wani wacho ari kugara pamba uzvo. Ava 2 ava hatitombovaverengi nekuti vanouya mazuva avada, pavanenge vasipa havadini, havapo. So uyu wani ndiye anogona kutombowanika uzvo, kuzi ndiye anoswera aripo achipenga achingorwara pfungwa ari pamba, anogona kuwacha, anogona kubika, anoita basa rese. Saka inini ndaitawo ndichishanda ndichitumirawo chikafu kuti vana vagone kurarama neava vacho varipo vari kurwara pfungwa vawanewo kudya. Saka ini zvandakutanga kurwara, vana havachakwanisi kuwana school fees, vana havachakwanisi kuti vaone chekupfeka, kana chekuti vadye zvacho, beta vashayiwe hembe asi vachiwana chikafu vachikuruwo vari pamba, kuzi inini wacho ndini ndakurwara. Wakazobva sei kuChipinge uchienda kuKaroi? Mabvira ndakaita Chipinge ichienda kuKaroi nevamwe madha vandaiziva. Saka mai ava vakanditi vari kuda munhu anonoshanda mushopu mavo. Ndabva ndaenda kunovashandira mai avo. Vakavashandira zvikwenguva kwe2 years ndichivashandira. Asi munhu anga akaomera pakuita sei pakubhadhara, aibhadhara zvokuti pamwedzi aigona kuti ndambowana $30 imwe ndozokupa imeni ndakambohodha. Ndabva ndaona kuti kwandaigara uko ndichitarisa hangu hama, kwakakosha kuti ndidzokere. Asi kuti vanhu ava vazowana chinhu chekunzi vadya, hungeni ndaita sei? Ndatosimbirira nekushanda. Ndabva ndazosiya basa kwamai vaita 6 months vasina kuita sei? Asina kundibhadhara. Ndambozama kusungisana navo nkaona kuti ngandisiyane nazvo. Zviri kutonetsa, iwo munhu ane mari kudhara, ari kubhadhara vanhu vari kuita vari kuita nyaya. Beta nongotsvagawo zvimwe zvekuita. Ndikatanga kushandira vamwe mai kuvatengesera mabhero. Vakandipawo mari yangu ye2 months dzana ndavashandira. Ndobva ndatanga kuhodhawo hembe ichiita sei? Ndichitengesa. Ndaitoya muHarare ndichinonga hembe ndichitengesa, kanziwo school fees ndokwanisa kubhadhara. Saka mukutengesa uku ndakatozosvika pakutobhuroka nenyaya yekutanga kudii? Kurwara iyo ndichizama kuzvirapisa kuchipatara kupi kuZambia uko ndakaenda ndichizama kuti ndichapora, asi zvakasvika pakushaya basa. Ndozosvika pakuona kuti marwarire andiri kuita aya haasi marwarire echipatara, marwarire ekutoda kuti nditoenda kuchivanhu ndinorapiwa. Ndopakuzosvika ndauya panapa, ndomaitikira zvakaita.
Vana va 10 vakakura zvakaita sei? Pane musikana ne15 years. Ari kuitei Yenda angati mupiye we15 years we ngeda kunyora chi form 3. Form 3. Satati iri ndorafa tanga form 4 iri atombomira kuenda. Kusi handina chi ana mari. Akambotraya kuti wakaona mukana wokupindawo mubhimu woita sei wopindawo kwanisawo kungonyora chero kabudawo ne1 kana 2 zviri nani zvinogona kuwanawo panonzi pari kudiwawo munhu ane 1 ukaita sei ashanda tikabatsira kuchengeta vana. Umwe wacho uyu mukuru uyu ndiye ada kunyora chi form 4 yake. Apa vese vaita sei vakagara izvezvi kutaura kudai hapana ari kuenda kuchikoro. Vadika umwe wacho grade 7 oda kutanga form 1 mukomana asi kuendawo kuchikoro izvezvi. Vadika ngoma ECD ava kuchikoro havasi kuenda. Vamwe vava grade 2 nemagrade 1 hapana ari kuita sei enda kuchikoro. Poitawo kamwe kaifa kutotanga kuchienda ECD gore rineri akasi kuenda. Kamwe kadiki akasati kakura kachiri nemamanthi. Vakomana vangani vasikana vangani? Vasikana varipo vese i5, vakomana 4. Watozosanganisira newako? Newangu uyu. Wako musikana kana kuti mukomana? Musikana. Musikana zvakare. Vari kugara papurazi ipapo? Vana vari kugara papurazi ndopavari kugara. Saka ninda ndakati sinzi uyu achigona kubikira vamwe nekuvawachira ndichishandawo ndichitengesa ndichidii inzvimbo yekuti chero kada kuenda unotengesa haina mari zvokuti kwakanyaita kumapurazi umwe kuye kuti chero ndikadawo ndonogara iko kuchitengesa handina kutengesera asi ngagarawo muno ndogona kutengeserawo 2 3 ndichiona kana $5 pavhiki kana $6 ndichikwasaita sei ndichikwanisa kutumira kuti vakwanise kurarama. Ngati hatinawo upfu wandenge ndichitobvunza wacho ndovari panext door yanenge achitotaura situation kuti izvezvi havana chakati havana zvakati kawanawo mari ndongotengawo zvakawanda ndichichengeta ndane mari ndoiswawo pabhazi ndokwira ndoenda ikoko ndonovasira ndodzoka ndomararamira taingoitawo iwaya. Pamba penyu pakamira sei pavari kugara? Mune madzimba ngani, mune marooms mangani papurazi pa? Pamba apa pavari kugara purazi iri raparara. Purazi iri hatova nedzimba dzekutoti ndinototya kuti mvura iyi inombonzi macyclone ikangomuka yakanzi yanaya zviri serious vana vanogona kudonerwa mumba imomo neivavava. Saka ini ndaitotiwo ndisati ndarwara ndaitiwo ndikarapiwa ndikapona kana kutiwo ndisati ndarwara ndaita siroto ndichashandawo ndonotsvagawo paruzevha pandinoenda ndonovaka even ka1 room chaiko vawanewo pekugara nekuti apa izvi mvura ikanzi yauya dzimba dzacho dzakatoparara kutsemuka zvokuti chero mukaona pikicha redzimba dzacho munotongoti hazvakaoma. Hadzisisiri dzimba dzaiva dzimba kudhara izvezvi kutotya dzimwe dzacho dziri kutodonha idzo yacho ikangodonha zoti vana kwane zvimwe zvinhu ndichirwara kudai. So wakura iwewe Jessica wakambotaura zvamuchidimbu nezvimwe muprofita wakamboenda wakambofambira here kuti dambudziko ratinaro ndine vakoma 3 2 vari kurwara nepfungwa amai vari kurwara nepfungwa chingave chii wakambozvitsvaga? Ini ndakambofamba mukoma Robert. Ndakafamba zvokufamba zvezvezvi unyatsokunzwa kuti ini ndaita sei ndafamba. Asi zvimwe zvacho zvainyanya kuitika waiti ukasvika chiri pamuprofita anonzi anobatsira matambudziko evanhu kana kurapa vanorwara pfungwa vachipora waigona kutosvika utadza kuonekwa dambudziko rako utoita kungewo kwako zvakanaka kwevamwe ndokwa zvakashata. Wozama kuzvibvunza kuti ndine munyama here imhepo rudzii hazvisi kuda kufumuka here kuti zvionekwewo kuti zviregererwo vanhu ava kuti tikwanisewo kuraramawo zvakadi zvakanaka at least wochero tikaita 2 vane pfungwa dzakadzokedzana
tichikwanisa kubatsirana ka zvinhu zvinoreruka. Ndiri wani zvinhu zvinoita sei zvinondiremera. Ndega handizozvigona. Saka ndakasvika pakufamba chingono zvimwe zvacho tosvika pakuzoudzira muprofita umwewo aigona tukamudzira akada kuzvitsvaga anga aigona kutorasika nyaya yacho kutotaura isiriyo kana kuti aigona kurasika achitaura izvo but zvimwe zvacho inini handizvizive nokuti zvinhu zvakaitika ini ndidini pamwe ndaisanda ndatozvarwa kati ndikasanda ndazvarwa zvinhu izvi. Saka chimwe chinhu chakandipawo nyanya kufamba kudai ndaizvibvunza kuti uya akurwara uya akurwara. So ini ndindasaraka. Kuzi zvinhu zviri kuita kuteerera kuvana. Saka ndochimwe zvakandipa kufamba ndobva ndangoti pamwe ininiwa sinzi zvisiri kuonekwa havisati chakunanganawo nini ndokusvika kuzosvika osanganidzanawo nedambudziko randinaro nhasi irori. Pane wambotaura uchiti pane madzibaba akamboda kuedza kubata nzvimbo inobva amai vako. Ndechekupi uye kana paine paakataura nemazita uchiri kurangarira ataure tione kuitira kuti kana paine imwe hama kana ana ari kuona anogona kunge achiziva nzvimbo iyoyo kana kuti anogona kunge achiziva nhoroondo yematangira akaita amai vako kana kuti hama dzavo zvichida pamwe varitovatsvaka. Nhoroondo matauriro anoita akataura achiti mumusha maamai vedu isusu kune ngozi iriko. Kune imwewo ngozi kwakaurayiwa munhu nevakuru vaiita vanhu zvavo izvi zvameno munhu ainzi aibva kudivi reMozambique achishanda ari mufudzi wemombe. Saka ivo mukuita tsika dzavo dzeuroi ndokuuraya munhu uyu. So munhu uya anga akumuka kuti ndoda mukadzi ndobva vamupa amai vangu. Amai vangu ane kuziva akati aiwa ina handikuitwa mukadzi wechikwambo ndekuramba. Saka vaitodiwa kuti vanogara kumusha kwemufi uzvi. Iwo kati aiwa handingaitwika mukadzi wechikwambo. Ndopari kunzi ndopakabva mavambo ezvinhu izvi. So vakazviita vacho vaiziva vanga vachiri kugona kutsipika nyaya iyi. Vaigona kutsikirira kuti nyaya iyi isamukira ichingofamba famba yakanangana nevanasikana. Vakazosvikawo pakufa vese vakaita zvinhu izvi. So hapana achagona kutsikirira munhu uyu. Akungoenda pada as long as mwana akangobuda mudumbu remunhu ane ropa rekwana amai uku yakutorova vana. Hama dzaamai dzacho vasara variko vacho havatoziva kuti amai havapenyu here kana kuti vakafa kuzi vakangobuda vachienda. Saka zvinhu zvinenge zviti kana chisati chanyatsa kubata munhu chichiri kutanga munhu anozoti usiku anogona kutovhura madhoya achimhanya achiita sei achienda. Saka anenge akazomuka wakaenda vakatadza kuvabata ndokuendera futi. Ndomaitikira zvakaita. Pane ava tu vatatu vese ava marwariro acho avanoita zvinokwanisa kutombobuda here richitaura kana kuti marwariro ava akamira sei? Marwariro avo kuti ivo vanokwanisa kuita nyaya. Aiwa. Urwere hwavainahwo kurasika pfungwa sezvataura kuti vakanga vakaiswa mweya wechikwambo chinogona kumbobuda here chichitaura kana vaakurwara nepfungwa zvokuti chinogona kupa kana maideas iso? Hachina kupa maideas. Munhu anotongoti zvikagara sagogwa wakagara apa ndizvo zvikatobata wototanga kutochema vachitoita nharo vazvoti vanenge vaida kutojamba kana juraho kana kuvhura gedhi vachimhanya vachienda. But zvinhu zvaiwanza kuitika pakati peusiku ndopazvaiitika. Zvokuti uyu azodzikama nazvo uyu ari kubika sadza usvu. Dai vasina kutomhanya kuti usiku vanhu vaimhanyirira vemuraini votomusungirira mumaoko ovharira dhoo. Mangwana ndizvozvo usiku. Dai vasina kuti vakasimba uyu aienda woti atisingamuoni kutaura kudai. Nokuti mumwe musakatobatwa mudhamu anyura mvura. Vanhu vakutotraya kuda kudii vanogona kuswima ndo vakazopinda. Iye kubuda mudhamu macho achagoni amwira mvura. Which means zvakaita sana nekuti uyu afe uzvi. Pakurwara kwaamai imbapatsanangura vanotombosvika here paextend yekuti munogona kumbotaura mese nyaya izvi ndiri kuzviita kuti ndione conversation yavanosangana pakuzosangana nemurume veita bonde. Nyaya
nzi vanoita nyaya hunge tasangana kana kunzi tasvika varipo handizi ndaenda ikoko varipo ndazama kuda vanyengetedza taurawo navo vati mama muri kudei ndinokutengera ichii kwete zvanoenda waya nazvo zvokuti tinotombofambidzana kadistance but pamwe pacho eme muchiita nyaya chero kada wabvunza unotonoti ndikutovashupa havana chavari kutomboziva kuti zvinhu zvakafamba sei notonzwa nyaya dzacho dzakutotaurika hadzisi kutowirirana pamwe kutozovabvunza kuti chavambotaura chiyoti nditengerei hachisi icho chaakuita sei chaakutaurwa yapo zama ndada kunzwa kuti kosi dai vaikwanisa kutaura taigona kuvabvunza pamwe vakatsanangura mawaniro avakaita chi vana asi vakatsanangura zvaigona kubatsira isusu kuti taigona kuwanawo pekutangira plus matangiriro acho anonetsa nokuti pavanenge vachisangana nevanhu vanenge vari vangani vari 2 munhu ari nomwe hapana paachabvuma akaenda nemunhu pachena kunosangana nemunhu kuti amupe mwana vanotoenda kusangozvoti munhu iye pamwe agona kusatozoonana futi yatova nhumbu ndipanaonza kuti even nekurwara kwavo panosvika here pavanombonyatsotanga kagorizina kekuti vanogona kuzotsveterana nemunhu nekunotsvaga nzvimbo yekurara nekuita zvavanenge vaita vobva vapedza zvenyaya kana zvinenge zvaingova zvokungonzwawo nemunhu zvakati munhu anongobvumira zvese achirasika achirasika njere zvimwe chetezve nevamwe tuva zvimwe chetezve nevava uyu wandiri kuti anobikira vana uyu ndinongomuona yachi yanhumbu iwe inhumbu kai ngoti ameno handiziviwo pamwe ndiyo pamwe haisi wakarara nani handizivi utononyaya dzacho kutomushupa futi tomubvunza bvunzurudza zvese izvi totongopesera ndati vana ava tova vangu bheta ndichengete papurazi pamuri kugara izvinezvi anasisi vako vaviri ava vakazvara vana vangani vese vakazvara vana 9 umwe ane 4 papurazi ipapo saka ane 5 tichireva kuti ana baba vevanava varume venzvimbo iyoyo vamwe havasi venzvimbo iyoyo vamwe waitoona munhu yekuti angonobva pano oenda kana kumarondero achingofamba nerodi ngofamba nerodi rozoona yanhumbu udzoka futi nerodi achingoenda nerodi pamwe oenda kana kuchivhuko irodi kai tuzoona ikoko onzwa kuti ndakamuona kuchivhu nakaendawo kuchivhu ikoko ozoona paanodzoka nhumbu inooneka yakura kana ichiri dika haioneka kutozongoona kuti izvo havana vatizivi uyu mudiki uzvi ari pamaoko ndiye atakaziva baba vake kuti baba vacho vane munhu wavakaudzwa kuti mwana ananhengu uyu mwana wani mwana wangu ende pakazvarwa mwana anzi akatombotenga zvinhu akaisa pabhazi zvihembe ndo zvakasvika asi mari yakatumira kuti mupei atengere mwana shuga nei mwana awaniwo shuga yeporiji haina kusvika nokuti vakabatiswa mari vakaita sei vakadya mari nokuti vaiziva kuti kumunhu ari kwairi kuenda kwacho haana chaanoziva ungonomupa kuti zvabva kuna nhinga asi zvokubvunza kuti mapuhwa mari here madai here haazvizive ende haazvifungi saka vaitongoziva kuti zvinotongovharanawo zvakadaro vari kupi baba munhu yari kuSouth Africa ndokwaari saka musi unono ndaitaura naye nditi uri kuziva here kuti mwana wakowo ari kutotambura asi kuwanawo chikafu niniwo ndine dambudziko randakasangana naro kunoko marwariro andakaitawo achitoti chiini chitomutsanangurira kuti ndo zvakaitikawo urwere hwangu hwakatangawo ndiri pamba pandaiita se pandailoja mai ava ndaigarawo navo ndichivatorawo saamai asi handinoziva kuti munhu wandiri kutsanangurirawo ane mabasa ake akaita sei akashata saka wamutumira meseji daro akati chii murume akati ndichaitawo zvandee ndichikwanisa ndikawanawo mari nei ndichitumirawo motengawo zvinodini zvinhu munotenga moisa pabhazi zvinoita kutiwo vadye asi haisi mari kai yekuti angatotarisana nevana vese vaanavo anenge aitotarisana nekuti wawana shuga uyu wawana hembe mudiki uzvo ndiro zangu kuti unogona kunge usina kumubvunza
sezvo unenge uchikuti arega chikuru ndechekuti aita sei achengeta mwana wake. Vanoti vakasangana kupi and iye paakasangana nasisi vako haana kuona here kuti munhu uyu murwere wepfungwa? Anotozviziva kuti munhu anorwara pfungwa. Ndakamubvunza akanditi paaienda kuHuni ndopavakasangana. Uye kusvika atauriranawo naye ikoko nenoti vakabvumiranawo ikoko kusvikawo vasangana. Anzana watombosangana nawo kwenguva yakareba. Ndakatozongoona munhu yaanhumbu. Pandatoziva kuti nhumbu ndeyangu. Saka iye andozviziva zvake kuti amai mwana wake anga ari murwere wepfungwa. Anozviziva. Saka chakamupa zvakabva nekupi kuti anotoitera kubvisa bhurugwa munhu anorwara nechirwere chepfungwa? Inini izvozvo zvandina kuzokwanisa kuzvibvunza mukoma Robert because ndakaona kuti ndikadinyanya kuda kumutongesa stereki. Iye akatombogona kuda kuzvibudisa pachena nokuti waakaudza wacho akamuti handisi kuda kuti zvizikanwe. Handiti handisi kuda kuti zvizikanwe kuti mwana uyu ndewani? Ndewangu. So uyu ndokuzorwadziwa kuti kuti vana vari kuramba vachingowanda ndekundiudza. Ndikati inini handigoni kumumanikidza kuti yautaura kuti mwana ndewako. Asi kuti ini chandisingadi ndechekuti ndochengeta vana vokura. Handiti vana vakura ava ndozoudziwa kunzi ndini baba womwana, iwe waigara mudhuze uchiona pesa apa ndichisafa. Ndopandozokudza kuti mwana uyu baba wake hativazive. Kana vake taakuvaziva taakuda kuti vaende kuma-DNA test. Ndomaudzirana ndopaakazopuwa namba dzangu ndobva afona. Abva ataura neni. Ndikati sinzi muchiziva zvamakaita. Inini handingakurambiri nekuti imi ndimoziva kwamaisangana. Muchitaurirana muchiwirirana. Minoti maita zvokumbunyikidzana here? Kana kuti maiwirirana? Kana kuti mairovana kwamaitukana? Imi ndimunoita se? Ndimunoziva. Akati hembe zveshwa hembe akatotenga kabhegi. Ina ndatotengawo dzimwe preparation ndatumira. Ndobva atengawo dzimwewo ndokudiniwo ndokuenda zvokuti mucheche wekutotaura kudai hembe adini anadzo. Asi mari ndoisina kuita sei? Isina kusvika. Asi akati anza akatumira 800 rands. Akati munomupa 200 rands iyi munongoita yetransport yobhadhara bhegi kubva kuno South 100 rands. Imwe 100 rands ndeimwe transport unotora mari nebhegi. Muchiendesa kupi? Muchinomupa. Kozi kwampa mari yekutenga anotenga hake. Angazoitawo mistake yekutengawo zvimwe nana mabhisiketi pati zvimwe zvinhu anenge aita sei? Atengawo hupfu neshuga nesipo neni. Vaya vanoziva vakaudzawo ashamwari kuti ndakapiwa hembe dzimwe ndikatora ngapa muzukuru wavo. Mari anombomupa mari ndakudya ko ndafire unomutorera. Mari ndobva yashandiswa. Mari. Iye ndobva ndataura naye ndobva ati ndichaita kuti nditaure naye. Ndobva azofuti ndakafonera mai vavo ndikavabvunza kuti pai uyu tsitsi foni ndoda kutaura naye ndibvunze kuti kwakasvika chii nechii. Ndobva vamupa foni. Saka zvimwe zvinhu ngamubvunza zvaapiwa anodayira kuti hendeita se? Ndapiwa. Chaasina anoti handina. Saka vangu vakamirira padhuze vachimutiita kuti ndadini? Ndakapiwa. Ndobva ati wakapiwa chii nechii? Akati handiziviwo ini. Mari wakapiwa here? Hanzi handinopiwa. Bhabva kuti vape foni hanzi ndakamupa anonyepa uyu. But aiwa handina kupiwa mari. Moda kundisungisa nemapurisa ndinzi ndakatora mari asi handinotora chi? Mari. Andomuromo wakadayira. Saka ndopandakangoona kuti upenyu ndozvaunoita. Mukuru anonzanisa rai? Danzi Daina. Danzi Daina. Ari pakati? Tsitsi. Iwewo Jessica. Ndiani aikutumidza mazita? Aitumidza mazita ndiani? Vanenge ivo vaingopa mai. Vanenge ivo vaingopawo mazita vachienda. But uyu mukuru anoti mazita akatozonyatsa kutaurwa tatokura isusu. Tiri vadika ingonzi mwana mucheche chingoendwa naye chete. Tusvikawo patava panapa. Ndakazobaya uchiti wakushandisa sinema yekuti Mulambo.
wakaiwana kupi? Senemi ndeyavo yavanombotaura. Oho. Zvokuti ukanyanya kuvabvunzisa muri mwana wokwani, wambotaura ndiri mwana wokwaMulambo. Kono senemi vari kuramba vachitaura asi iri kuringa mubrain dzavo. Saka pesa tangoshandiswa senemi yavo. Saka Diana Tsitsi newe mese makakwanisa kuwana zvitupa makaita sei kana mabirth? Zvitupa zvakanetsa kuwana. Zvitupa ndo zvakanetsa. Zvekutoti vana vachaivo kutoti vanyore magrade 7 pakatonyorwa tsamba chaidzo. Zvekutoti form 4 iri kutonzi zvitupa zvinodini? Zvinodiwa. Saka kuti tiwane mari nokuti ndani mari yekuenda ikoko kunofambira izvozvo sofa ndisati ndadini ndava nayo. Nokuti vana vada kunyora form 4. Saka which means vanofanira kuti wane zvitupa nemabhedhi. Ndoimwe nyaya yachavatadzisa kunyora. Ruzivo vanenge vanarwo asi proof yekuratidza kuti vakaenda kuchikoro panenge pasina. Hakuna kumboitwa here chirongwa chemobile registration chiya chekutoresa vana mabirth nezvitupa? Chinotoitwa kakawanda. Asi kuti vanhu vekwaDA ukada kuvatsanangurira nhoroondo havadzinzwisisi. Ivo vanenge vachiitirawo kuprotectawo basa ravo. Nekuti kuti munhu ature chitupa hunge kwatakabva uku kune chitupa nomatauriro avo. Saka kana kusina vana havakwanisi kuwana zvitupa. Saka patakutotaura kuti kune vana 13 mese mhuri 13 imhuri ine vanhu vasina kana mabirth kana zvitupa. Vana ava vachaitawo mhuri dzavo vari 9 vasina zvitupa mugovedzinza revanhu vasina zvitupa. Ndo zvazviri kutotaura. Muri kwachifani? Apa izvezvi zviri kwaMadhuku. Madhuku uko. Andofunga pamwe kwamboenda kana vatsanangurira vanogona kuona kuti pofambiswa sei. Ndakambotraya. Alright. Ndichiitira vana. Dai vana vakwanisa kuwana mabhedhi. Oti kana kuregister grade 7 chaiko mwana anenge achingozoramba wachienda nekunzwisisa situation. But zvinenge zvakaoma kuti mwana azive kuti handina bhedhi, handina chitupa. Zviri kufamba sei senemi yangu ichi. Mwana anenge achitombotrayawo kubvunza, saka mama zvikafamba sei ndine chibvunzo. Handigoni kudzipindura dzimwe nyaya yenyu. Handikwanisi. Mama saka kukwanisa kuti toresawo zvitupa. Handizokwanisa kuvatsanangurira vana nokuti vamwe vachiri vai mudiki. Asi ava vati kurei vasikana vaviri ava vakuziva. Ndakavaudza. Akati saka since vachiziva hazvichanyanyi kuvadya mwoyo stereki. Uye vari kuonawo situation yevabereki vacho. Vari kuona situation yevabereki kuti ambuya chimai nevamwe mama vasara iwani. Zviri pawakatonzwa kuti ndatanga kurwara wakashungurudzika. Gore ra 2024 rese rakavashungurudza nokuti vakazonyora chikwereti vachingonzi mari yeschool fees haisi kuita sei, haisi kuuya. Zvichivajeka pfungwa. Saka nevana ndakaona kuti vanogona kukundikana kutaura. Asi zvimwe zvacho zviri zvichitovanetsa zvokuti papaishaya mari yebhasi ngadai vakauya kurwara kwangu kwese zvokuti ndakasvika paukona kumuka. Ngadai vakatosvikawo. Asi nenyaya yekuti vanga vasina mari. Ndozvinhu zvakavakonesa. Ndakangonzwisisa kuti hakuzi kundirasa asi vana havana mari. Havasi kushanda hakuna kwavaneiwana mari. Ende mapurazi acho amapurazi aya kuti haacharimiwe. Nguva mapurazi evarungu vekare vaya vairima. Izvo zvazvo ngoti afungo kurimawo kamundo kake anotorawo vanoda kuti vamushandire pakapurazi. Pakamunda kake pamwe anoda vanhu 4-5 anotorawo vanoda. Saka iwo kasikazikanwa wakwanisi kushanda.
Mukomana mukuru ane makore mangani? Kuvana vanhu vasisi wangu Vese pavana mukomana mukuru ane makore mangani? ndiwo 20G. Handichazivi ndiwa 20 chini but handiuziva kuti grade 7. Grade 7. Mudiki ari kumenda ma-ECD. Vadika ndiwo ma-ECD but umwe wacho asati atanga. Okay. Then vatati kuasikana kuna ane 16 years. Nane 16. Poita wane 15. No, apa ndokubvunzira kuitira kuti kana paine vakateerera vanewo rubatsiro rwavada kupa rwakafanana nezvekupfeka vabva vaziva kuti inini ndoda kutengera vana vasikana ane 16 years ane 15 nekuECD mukomana ari kuenda grade 7 neyakadai so kana vachinge vakasununga uye zvakandoziva kuti pana vamwe vakutoita dzimwe hembe dzekupisa vachiti dzawandisa panapa kana dzasakara kutoti kana vachiti aiwa isusu tiri kuti musapise Jessica ari kudzida hembe idzodzo nemamwe magumbezi avanoti aya achaita kwauri chinenge chitori chinyowani kozoitawo vamwe vanoti inini ndakatozvipira kuti ndoda kutonhonga muri mushopu chaimo chaimo vabva vaziva kuti ndo zviripo. So kwandi vanobatsira zvavo vakasununguka kundibatsira nekuti mhuri yacho ndega yakaita sei yakandowandira pari zvino handisati ndanyatsa kusimba asi ndakusimba. Shure mongo chinhuwo ichi chikazokwaniswawo kufa nemishonga yandiri kupiwa kuno kuna sekuru Shumba ndofunga zvichandibatsiridza kana chinge chinzi chaita sei chafa nokuti kana chikasafa kubatsiridzwa kwacho kunonetsa nonicharamba ndiri kuno nichingofambira nyaya yechinhu chimwe chete asi ndovimba kuti zvinoita nokuti apa ndaakunzwa zviri nani. Handiti Mwari nevadzimu vanotitendera. Kana uchinge wapora wakatarisira kuti wotangira papi? Ipapo ndo pakaoma. Chatangira papi? Nokuti apa handisi kana kutomboshanda kana kutengesa kana kuita sei. Even mari basi yekuuya kuno munhu anokwanisa kundipa ndiye mukadzi wewe akaunderstanda situation yangu akati mari yebhasi ndokubatsira kuti uende nekudzoka zvese ndinokupa uenda unobatsirika nekuti ndiwo utori mai wevana so uye ukafunga kuzviuraya vana vachaita sei chitosvika pakuperero kati kana kuri kunzi wakujairirwa nevaroyi zvekutosvika pakungoitwa zvese zvavafunga ende nemunhu wacho ndaimuchenesa ndaimbofungidzira kuti angasvika pakundiita zvakadaro. Munhu andaitoudza situation yangu achiziva makuriro andakaita ende kugara kwese ndichitiwo ndikatengesa ndakupinda mubhazi ndoenda kumba asi ndinoziva kuti pandiri kuudza munhu yada kuwanawo pekushandisira shandisira zvinhu zvake. Saka mari yestati yaungadi kutanga nayo ngatiti wasimba manje kuti ndounoziva wakambotanga kuita zvekuodha izvochitengesa paungoti apa ndakawana padiki pakadai zvinogona kundibatsira ingave mari? Inini kuti ndinzi ndashanda ndagona kuchengeta mhuri iyi zvekuti handidzoki kumashure asi zvokuti ndinomboti ndadonha pawanawo kana 300 kana 400 ndokwanisa kuita sei kushanda zviri serious. Vene ndakutasira kuti ndikakwanisawo kushanda ndotorwawo passport ndoendawo kana kunohodha kunana Zambia uko ndichidzoka nchidini ndichitengesa ndichichengetawo mhuri wedzi kusvika wedzi zvandabatsirika. But passport ikaoni inotoreka sei usina chitupa? Chakutonetsa apa ndechenyaya yebirth nechitupa because passport yochitodiwa birth nechitupa asi kutiwo kana ndakakwanisawo kushanda zvakasimba ndinoendawo kwaDA ndonotaurawo nyaya yangu sezvaidi sezvairi kana kuti ungabatsirike sei. Handiti no pakanaka ndine passport yako yandakapiwa neimwe hama iri kunze kwenyika uko akati famba ndiwe ndisvitsirewo kuna Jessica mari akaona nyaya yako akati mundisvitsirawo chipo icho
Mukoma Robert. Yes. Ndakuziva munhu andibatsira. Munhu yakati ndisataure kuti ndiani. Nakataura ndida kuti chii. But shoko rangu. Toda kuvati maita basa Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Zvakangooma kurarama usina hako. Unoudza kuti ndaita dambudziko rakati. Karwara chaiko goni kuwana munhu anokupa kana dhora remushonga chairo. Ngoziva kuti ndiri kurarama ndiri wani. Zvakangooma Mukoma Robert. Enda kuchipatara hauna kana munhu wokuona. Kana anonziwo hama yako. Ndizvo shungurudziko kuti ndikafa achazoti wauya uzonditora kuno ndiani. Ndichatochonera mumochari nekuti hama idzi dzinenge dzisiko. Ndichabatsirwa nani Mukoma Robert? Ina handigoni hangu kuvatenda, asi Mwari ngaavatende. Ndipauchema udai shungu dzakandizarira mumwoyo. Every day ndechikufunga. Ndichaita munhu here inini? Ndichaita chii? Ndichararama sei? Kana musi wokuti ndapererwa chaiko ndochaiwo kutaurira nyaya yangu kuti ndomuudza ani wandinoudza. Kuti nyaya yangu yakadai. Ukaudza munhu anogona kutadza kuzvinzwisisa. Asi Mukoma Robert ndiupenyu. Andigoni kuvatenda Mukoma Robert. Nemi wacho ndode Mwari aramba achikuwedzerai makore mabatsiro akawanda dambudziko serangu. Nechiti handina hama. Asi nesingazvi kuti variko anogona kutibatsira muupenyu. Tototenda shamwari yako yakatanga kundifonera ichiti ndine shamwari yangu ane dambudziko. Ndakati ngaandifonere nditaure naye nditese ndimubvunze zvandoda kumubvunza ende ndinoti abatsirike sei nekuti mubvunzo nenyaya yawandu dzakaini ndiri kuona kuti haukwanisi kuzoita kundipindura. Ndopaya akabata arike nditenge airtime nekuti ndoziva kuti haana ndimutengera aitise haufoneri. Munhu uyu Mukoma Robert ini ndandafunga kuzvidaridza. Ndati bheta hangu ndizviuraye. Chandikuraramira panyika apa hapana. Ndikurarama handina hama inini. Hama dzacho dzandoti hama ndizvo zvizvo ngori mhepo dzega dzega dziri kuteera. Ndifambe ndiende kunotsvaga kubatsirwa kwatoona vamwe vachibatsirwa kunonzi kunodiwa mari. Ndoita sei? Ndobatsirika sei? Vese vandakambosvikira hangu handigoni kuvataura nemazita. Asi unoona kuti usonzi harikwanisi kubatsira pasina mari. Ufunga kuti wodzokera woenda nedambudziko rako. Wosvika kumba uri kurwara, uri kutambudzika, una kana pekuti unobata. Apo ndabhuroka ndagara pasi. Ndabva ndagara kafunga kuti inini bheta ndiende ndinozvihenga. Ndasvika panera kuda kuti ndakukwanisa kuda kuzvipfudza musango. Mukadzi yakadarika mbino kwaaibvawo kurodhi. Zvakamunetsa kuti munhu uyu ari kuitei. Inini ropo yangu ndandinayo. Apo kwanga kuri kusango hakuna kana munhu ndoita sirota anondiona. Mukadzi yakasvika. Mbva ndamutsanangurira nematangira ndakaita kurwara nemaitikiro azvakaita nemaudzirwo andinoitwa. Akati dambudziko rako nganditry kutaura naMukoma Robert wakambobatsirawo vamwe zvichiita sei zvichiita. Ndomheno pamazuva akazotaura nemi akandidzvisira time akatitaura navo. Pamwe nokutsvagira vanhu vanokubatsira dambudziko rikaita sei rikapera. Asi handina kuziva kuti ndichabatsirika Mukoma Robert. Ndaingoti hambeni Mwari kuti vachatisvitsawo papi. Whatever zvinenge zvaitika ndo zvinenge zviripo.
Saka pakasvika akatora tambe yangu akaenda kumba kwake. Ndakatoita 2 days nemwana wangu tiri kumba kwake achiperekedza mwana wangu kuchikoro. Svikawo izvezvi pandiri panapa ndiye munhu ndinotomuona sehama yangu nekuti izvezvi kuti ndashaya kana soti chaiyo anokwanisa kutumira mwana wake soti kana kutumira mari payako kechi kana $10 yekuti tenga soti kusvika pari zvino. Saka ndiye wandototi ndo hama yangu kwandiri uko, ndiye munhu anogonawo kumira neni achindikamfota. Asi vamwe vacho vakambofonawo vane tarisiro yofungidzira kuti ndichafambidzana navo, asi inini handisi pakuita izvozvo. Situation yamukoma Robert nevana vandinavo handikwanisi kuti ndiende ndinoroorwa. Kuti munhu anotora nhamba dzangu achizondudza kuti anoda kundiroora kuti anoda kugara neni. Inini izvozvo mukoma Robert asi handida kuzvitarisira. Ndofunga kune vanonzwa ngavazive kuti nhamba dzangu vachitora vanoida kutaurawo neni nyaya dzekundikamfota ndinozvigamuchira, asi zvokuzondudza kuti vanoda kufambidzana neni inini handikwanisi. Vana vachakawanda mukoma Robert. Vanoda munhu anovatarisa. Inino zvakare kazhinji kana ndichisa nhamba dzevanhu ndiri kutarisira kuti munhu anenge achifona haasi kuzokubvunza zvakare nezvenhoroondo yeupenyu hwako nekuti atoinzwa. Handiti wazviona vanhu vari kuita dambudziko kuti vanofona vobvunza zvakafamba sei, asi nyaya vanenge vakaiona vakainzwa. Vamwe vacho vanofona vachindikamfotawo sehama dzangu handisi kuda kusiya pese pakanaka. Vanotaurawo neni vachindikamfota ndichitotonda wanochi hama. Vamwewo vanofona vachitaura kuti handino mukadzi, toda mukadzi wofambidzana naye. Sandati nyaya yanga ndigare ndaitaura kune vanouya zvavo vaine tarisiro iyoyo. Inini hangu hazvina kundisunungukira. Asi kanawo kuri munhu wanongofarira kutaurawo neni achindikamfota handinochi handina hangu dambudziko nazvo. Ndinotozvitenda nokuti zvinondidzora pfungwa. Nguva yangu zhinji ndichifunga kuti vana handichavapei kuchikoro, ko inini wacho ndichadii. Ngavaende havo kuchikoro indirare zvangu nenzara mukoma Robert. Ndo zvandinoshuwira. Chero kana ndatanga kutengesa ndichatengesa, asi vana ngavaende kuchikoro ndichirara zvangu nenzara. Inini ndopana chero kuti inini chinangwa changu munhu akandipa phone number ndosakaona papa ndakatokukumbira Jessica zvinoita here kuti ndipe vanhu phone number yavo. Handisi kupa vanhu nhamba kuti upinde murume kana nguva yacho yakwana inenge yakwana, asi takatarisana nedambudziko raunenge watsanangura ipapo. Munhu anofanirwa kunyarawo so kana uchinyenga munhu ane misodzi pamatama. Handiti wazviona. Handione kuti zviri normal kuti unyatsa kuti munhu ari kuchema ari kukudza kuti ndiri kuchengeta vanhu. Uchanogara neni wondipa vana vamwe. Handiti wokundikana kugara neni uchandisiya. Ndine kuru imwe ndinozovapei vana vacho. Endo ipo pacho paari kuti ari kuwana unobva utomudza kuti pamari yatatambira ndira kutumira kumusha anozozvikwanisa here? Haatombozvikwanisi nenhamo yandine. Ndinoshuwira kuti ndikakwanisa kutengesa mukoma Robert ndikapora, kozi chinhu chinondipa marwadzo ichi chinenge chichifamba chikasvika muchest chinonobaya zvokujunga zviye zvokubaya zvokuti ndonzwa kuti ndiri kubayiwa. Ndikanonoka kudya chikafu chinotonotanga kuruma matumbu. Chikapinda musoro kana munzeve chinonokoma munzeve chichiisa saundi. Gogwani muri kuona nezuro pandakaita sendarara paye zvanga zvatotanga. Ndo zvachinechi chiita izvezvi. Chikapinda mugumbo chonosunga waist ndo unotadza kusimuka kana unotadza kufamba. Hapana pachisingaendi ende chinoita zvachinoda. Kunzwa kuti ndakati ndikutonga ugariri chaihwo munyama iyi. Saka iye kaada kukuroora ngaakupeka mari yekuti musikana atambudzika rega ndimubatsire arapwa ndozonyatsodanana naye ndomuroora. Handi ndo love yacho. Zvino akada kutanga kungoroora iwe funga kuti pane chokwadi here naye madhuwe kuti uri kuona kuti munhu ari kurwara ubva kuti ndira kukuroora. Uda kuroora chii? Saka toda kutenda hama yako iyi yekuchinhoi yakakuona wakuda kuzvisungirira. Kwandiri ndiye mwari wako. Ndiye akazoita kuti tisangane uzokwanisa kuuyawo kuzobatsirwa kuno kuna sekuru Shumba. Dai pasina iyeye
dai iri nhoroondo. So kwandiri inini ndiye mwari wako ende usazomurasa. Handimurasi mukoma Robert. Chazvanakira ndechekuti wani mumwe munhu wekuti kana uine dambudziko ndiwo unotanga kuudza. Munamato wangu chekutanga ndinotoudza ndinoti Mwari dai mamuitira zvakanaka. Ende ndombofunga dai ndakafa alright. Vana ava vachaita sei? Pamwe vana ava ndovachatichengetawo mangwana handisi kuziva zvakaronga Mwari. Zvondipa kudai ishungu. Zvondipa kuchema mukoma Robert ishungu. Sekuti kana ndakagara chero ndiri mumba ndogona kutanga kufunga ndokurirwa nefungwa handina kuudza nyaya yako kana kuchemera nyaya yako. Ndo zvinenge zvichindibata. Saka kuchema dai neti shungu dzangu ngadzipere mukoma Robert. Ndizvo ndosaka tiri kukupa nguva iyo. Ivo varume vari kuda kukuroora ka vanofuna vachikunyinga ka kana vachinge vatanga nyedzi ugozondipa nhamba dzavo. Ndombotaura navo kuti naye ana Tsano ndo matinoda kuroora hanzvadzi yangu. Uyai nemari kuno ndini Tsano. Vakauya nemari totora tonopa amai kumusha. Torapisa. Zvingatinetsi izvo. Handiti ndokuroora kwacho. Handi ndo hama dzacho. Uya nezvinhu zvaamai. Toenda tonoti toona kuti ndiani murume angagara nemukadzi ari kurwara sezvi. Mukadzi ari kuenda kuperiod for 5 months nani stop. Bonde hapana. Saka uda kuroora chi? Zvimwe zvinhu sevarume ka tinofanira kungonyarawo. Usati watanga kutaura nyaya yako unofanira kunyara. Unogona kuona munhu akanaka uchimuna paTV. Dambudziko rake raakuisirawo pamberi pake. Ora chimutumirawo kana dhora reairtime. Kuti angozofonera mukoma Robert. Mukoma Robert ndo yarini kuti ndozobatsirwa. Ndoti aiwa handipo. Kungomutumira dhora chete. Nyaya yangu mukoma Robert ini urwere hwangu handinyari nawo noti handina kuhutsvaga. Handinoenda kunoromba kana kubata mushonga wokuti ndiuraye munhu. Zvinhu zvakangoitikawo ndisingadi. Ndeven pandakatanga kurwara pacho. Ndaisina tarisire kuti ndingarwara urwere hwechivanhu. Ndaiti ndicharwara hwaMwari hunorapika hodini huchipera. Saka dambudziko ndirongoti handina kuziva kuti ndiri kutambawo munhu wandiri kugarisana naye ndounhu hwake hwaanawo. Nekuti ndoshuviro dai sekuru Shumba pandichazovawana achikwanisa kumudzosera. Vambomudzoserawo zvinhu zvake. Nokuti zvakangooma kuti 2024 isapere ndakavata. Handimuki, handichaziva kuti ndinani, handichakwanisi kudya, handichakwanisa kuita mwana akuraramawo zvongoti amupawo chekudya, amupawo ichi. Dzaiva nyasha dzaMwari ende vanhu ivavo ndinovatenda zvokuti havasi vanhu vanga vane utsinye kuti vakakwanisa isira mwana wangu poison. Vakamubata zvakanaka. Kusvika pari zvino ndaamupenyu. Ende ndinongonamatira wese akandibatsira kuti Mwari dai akaramba achimuitirawo zvakanaka. Kuma Robert andigoni kutenda kana even wandibatsira nemarava. Handisokwanisa kuvatenda. Nyaya kurwadziwa. Handisokwanisa kurwadziwa hama dzangu. Upenyu rudziva wakadai. Penyu unenge drama. Penyu hwokuiti kushandiswa here nevanhu. Penyu hwemhandoi vamwe vanoraramawo nematambudziko asi vanorarama zvakanaka wani. Mwari nevadzimu ndinovimba kuti vanotigonesa nekuti chakamboita kuti tisangane chii. Ichocho ndo chinoratidza kuti pamberi apo pane light. Sekutaura kwakaita sekuru Shumba even musi wavakatanga kukubatsira kuti chibvisa pfungwa dzekuti uda kuzvipfuudza. Woisa pfungwa dzekuti ndakuda kuti ndipore kana ndichinge ndapora ndozobatsira dzinza rekwangu. Handiti? Saka iwewe ukazvipfuudza chitema chako ndechekuti wauraya dzinza rese. Izvoda kuti zvigare zviri mauri. Usafungidza kuti uri kuzviuraya iwewe, asi ndiwe waona kuti dzinza rese randinaro chirega inini nditi sendiri paradzi. Nekuti vanhu vese vakatarisira iwewe. Handiti wazviona. Ende ndoda kuti effort yatiri kuisa tese sekuru Shumba
shamwari yako ari kuchinhoi vari kukubatsira apo naapapo mangwana zvikuita zvikuva zvinhu zvinovafadza handiti unoziva kuti panobatsirwa munhu so vamwe vanhu vakazokuona kana wapamberi apo zvinhu zvako zvaraita vanogona kufamba vachizorova madundundu kuti dai pasina inini handiti asi une chimwe unongonyatsoziva kuti mukoma Robert kuti vamwe vanoona vamwe vari kuona ndichitsanangura vanogona kufunga kuti nyaya iyi pamwe ndeyekuita madhirama kana kuti inyaya yekutamba nayo kune vachazoona haisi nyoro kuti unotaura history yako uchiti nyika yese izviziva asi unochingonochonoka zviwanzira ndinokuita sei ukuzvivanzira ndichinoti vari kunzwa ikoko vazive kuti aya asi madhirama zvinhu zvechokwadi zvinotoitika hava vasi vekuteerera bhozi pane nyaya yandakaita kwaMutare mazuva apfuura mhuri yandaitaura nayo inoti pataiona nyaya idzi dzichibuda kana tichinzwa vanhu vachitaura taitoti madhirama asi tanga singazoti nerimwe remazuva tichange tiri pamberi pakamera tichitaura nyaya yedu taakunyatsozviziva kuti zvinhu zvinoitika nekuti vanhu vaari kuudzawo nyaya yake vari kumuti iwe zvinoitika hanzi ndopakavandaona kuti no zvinhu zvese zvinoita kuti munhu aende pamberi pekamera achitaura matambudziko ende unenge wapererwa wakutiwo Zimbabwe unzwaiwo dambudziko randikuita se ukangonanga munhu chaichaye kumbutsanangura nyaya yako kana kuti ndiye pamuri gogomadhiwe nchitaura nyaya yangu munogona kuti adzakiita sei kuinzwisisa nekuti pamwe chingoti ameno but ukaona munhu azvipira kuti inini bheta nditaure nyaya yangu zvinhu zvinenge zvamuomera nonge usina kana sarudzo yekuti woita sei ndopakuzochuza kuti inini ndikafa ndinge ndasorora vakafuana havana matambudziko kufa rikatisiri kuna mwari ndo vanoti chengeta so chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti ane chekudya ari kubika zvakawandisa achirasa ane zvaari kuona kuti zvagarisa mumbasi haasitadza kuzvipedza vane zvekupfeka zvavanoti hazvichakodzera kwavari zvasakara kune mhuri yekwaJessica Zvinyowani kana muchiti zvamuri kudya izvi zvishoma hari kumhuri yekwaJessica rofu rechingwa rakaita sei rakawandisa dai shuviro yangu zvaitoita ndechekuti mumwe nemumwe ari kuona programu iyi atumire dhora unozonzi dhora kwete $2 dhora chero nekuti pazuva dhora rinotenga chingwa kune vamwe vanotenga data vaya vachindituka handiti kuti iwe Robert wazodai iwe Robert wazoita sei ndikukumbira kuti chimbomira kuwedzera data rekundituka utumira ako Jessica dhora iroro uone kuti rinobatsira mhuri zvakaita sei kune vane nguva yekutaura zvakaipa pamusoro pangu nezvandiri kuita chimbozvidzora mbichana ungoti rega nditumire mari zvino hauna chitupa poitwa sei nekuti vanogona kudada kutumira ecocash sesister vakanditumira mari vakanditi zvino ndanzwa paya achitaura nenyaya iyi zvakamira sei ndokona kukutumira here nekwamuri ndakati noi ndakasununguka zvokuti paakanditumira mari ndakatomboita mazuva sandaitora mari nemiedzo ndakati pawandakazofonera uchiti ndawana munhu ari kusara nemwana ndaakuuya mangwana ndopandakazoita se ndakanotora mari kuita kuti ndichingotora ndichiuya ndichiita se ndichikupa kune avo vese zvavakasununguka ungondibatsira even nehembe dzongoti vana vadi vapfeke kana kuti nindiwaniwo chokuti nditengese ndikwanise kuraramisa mhuri nekuti inini kuti nditarisire kuti chekudya chese chichabva kuvanhu vachandibatsira vanhuwo vanosvikawo pakuita se pakupererwa asi chakakosha ndechekuti inini dzinde racho ndikwanise kushandawo ndiraramise vana ini ndo zvandinoshuvira vakazondibatsira handirambiwo kubatsirwa asi ndinozowedzeredzwawo pamusoro pekuita sei pekushanda nokuti ndikajaira kugara ndisingashandi ndichingoti ndinobatsirwa nevanhu rinodzoka futi kuita dambudziko kunani kwandiri inini saka ndoshuvira kuti wese anongodawo kundibatsira anongondifonerawo mari zvawo kana iri mari vanosununguka kuisa panhamba dzamai vai handifungi kuti vangatadza kusvitsa vanenge vanosvitsa nekuti rudo rwavanarwo kana kwandaigarawo kana umboona munhu ane rudo rwakadaro munhu akamira neni
kuziva kuti ndinokwira bhazi ndichadya ndichaitawo sei inini, asi handizozorori pfungwa nenyaya yevana. Ndochinhu chozoramba chimwe chichinditemesa musoro kuti oraiti ava vanofamba nerodhi vachidya kana chikafu chemumabhini, ko uyo asiri kufamba nerodhi uyu anodyei? Kana ivo vanopa tuhuvhu mukapureti vanosvika pakuti hatinawo, tinohwanawo kupi wokupa. Saka uye kiu nhamba yevana vakawandisa, anozowana kandiro kokuti anopa futi every day. Munhu anotarisira kuti akatenga bhagidhi rake reupfu unopedza mwedzi nevana vake. Tozotarisa kuti ava vanoda bhagidhi, izvozvo hapana ari kukwanisa kuzvitarisa. Saka zvinhu zvinenge zvichingondibata, chingofunga kuti Mwari, ini dai ndakwanisa kupora, ndikapora ndikwanisa kushandira mhuri iyi. Saka ndinongokumbirawo kune wese, kana angotumira kwamuri mukoma Robert, mugona kuzongotumira ivo madha vaivai, vanongodini, vanongosvidza ndokwanisa kutumirawo vana. Nekuti ininika inini ndoziva kuti nyika haitinyadzisi. mazimbabwenzi ane rudo. Ini ndafamba kunzvimbo dzakawanda munyika munomu, ndasangana nevanhu vane matambudziko akawanda vakanunurwa nevana veZimbabwe. Ndinovimba kuti nyaya yako vainzwa, hatichada anofona achitanga kubvunza kuti saka apa makazobva kuChipinge ndibva mazoenda kupi, saka ipo unonzi wakazvarirwa pai, wakazvarirwa murodhi. Inini anotondibvunza mukoma atori nani, pamwe wendaro asina kunzwisisa, asina dhata rekubvunzisa, ida unyatsondinzwa. Atori nani pane munhu anozondiudza kuti anondida. Ipapo ndatega nitsigiro kuti inini hangona wenzwako kuti une nyaya dzako mumwoyo mako dzakadaro, hausataura hako neni. But ndiri kuti kapa unotenga airtime yekufona kai, hakuna kuchitenga ye50 cents ka, imwe 50 cents wokutumira. Vamwe vari Joni vanoti huya South, ndoenda South ndichisiya vana. Kana kuroorwa kwacho mukoma Robert. Saka ara kukuroora woenda kuSouth Africa. Ndiri padambudziko. Ndoenda kunodi, ini ndiri padambudziko. Aina handifunga kuti ichokwadi. Handikurudzire izvozvo. Hachisi chokwadi ichocho. Handichero zvikanzi chokwadi mukoma Robert, zvekuroorwa hanatarisiro, vana havada kuchengetwa. Ende ndikatosiyiwa vana vanozvisungirira unoti mafomu ano ari kuchema. Mama saka matitodii? Hatichaendawo kuchikoro. Mama toita sei? Hakuna kokuti chirakada kutora badza kwena unotsvaga mari icho. Amawani mapurazi ekare aishanda varungu, aishandiswa nevarungu kudhara, akaiswawo mableki. Mableki acho hachagoni kana kurima, ngori munda dzakangogara dzongoti kana muriwo chaiwo ukasatumira chance. Havana kuvanouwana kungonotemawo muriwo dzemumamunda imomo vachidya. Kana kukatopisa vanogona kutosvika pakutoshaya kana womumunda wacho. Saka ndo situation inenge iripo. Vati uya Joni kanga akubvunza kuti sisi wako wenumber 2 vanopfeka size. Sisi wako wekutenga vanopfeka size. Amai vanopfeka size. Tomboona rudo rwacho ka. Kana anokwanisa hake kundipa basa mukoma Robert. Chero ringava rekutsvaira pai kana repai. Chandoda kushanda ndichichengeta vana. Ndizvozvo. Ndozvinhu zvandinoshuwira muupenyu hwangu, ndokuti pfungwa dzangu dzizorore pamusoro pevana. Ndochete chandinongokumbira. Ndinoona kukumbira rubatsiro ndichikanga mauku. Mwana uti ndine purazi rangu roda mushandi. Ndakasununguka ngonoshanda ndichengeta vana. Kushanda hangu handina dambudziko nangu, chandinongokoshesa kurwadziwa inini ndichichengeta vana. Handiti. Aya, no, tazvinzwa. Pana basa ranhasi tataurisa chaita kuti nyanyouya kuzondisangana kunzwa nhoroondo yeupenyu hwako pamwe nekusvitsa pasel yakabva kune hama yakataya mukoma inini ndirakubatsira vaitawo basa ndaiziva kuti ndinanotondibatsirawo. Ndakati aya ndinoita se ndinosvitsa chipo chacho ichocho azviona ndichiita se ndichikupai. Rega tione kuti sezvo taisa futi nhamba dzako, rimwe rubatsiro runouya nderekuti chii, kuti dai zvaibvira pane pasel iripo iyi kutaura kwemunhu akatumira mari, anoti dai zvaibvira aigona kunotora kana sisa avo vaari kuona kuti vanenge vari nani, voona kuti havangarapwe here futi nasekuru shumba, sekutaura kwakaita sekuru shumba kuti ndoda kubatsira mhuri yese. Kana iwanani ukanotora iye anenge anotombofambika naye, kana sekuru vachikwanisa kupa futi mushonga mumwe kuti unokwanisa kunopa here vari ikoko kuti vaone kuti zvingaiti sei kuti vaone kuti mhuri yenyu yese vabatsirika here padambudziko kunyanya.
nekurasika pfungwa. Ichocho ichokwadi inokwana kuti ndiende nekudzoka naye nekumutora nekuti adzoke inoita sei mari inokwana yese. Handiti. Ichocho ichokwadi mukoma Robert. Handitika. Asi singaziye manje apa panyaya dzokuti vana ndafungawo zvangu kuti sinzi vasina kana pekutangira chero ndikafonera munhu ari kudhuze angona kutotsanangura situation iripo anogara panext pacho ipapo. Nandati sinzi vana vasina pekuti vatangire vanongoswera vachirara nenzara vachingotenderera hakuna kana kuti vanonoshanda kana kutengesa. Pfungwa yanga yemoyo wanga wakurwadzawo kuti kuoneka chivatengera havo chikafu inini ndonorarawo zvangu nenzara ndikabatsirikawo kuwana mari handiti yekuti ndikwanisewo kuzonomutora vana vaine chekudya. Ndozvandaifunga kozi kuti ndinotora uyu vana vasina chekudya moyo wangu hausorori futi. Inini hapana chakaipa kuti ndivakwidze futi vese bhazi azviiti vakawandisa vana vacho ndinochajiwa mubhazi. ndizvozvo. Hapana chakaipa Jessica. Kwese kubatsira mhuri handiti wazvona. Kubatsira ndesingaziviwo ndisandabvunza kuti ndodii ndotanga unotora uyere. No, vanhu vese tinokubatsira asi toda kuti uite zvinhu zvakakurerekura iwewe zvekare. Hatidi kuti ubatsirwe zvine maconditions anokuremera pamberi apo. Ita zvinhu zvakasununguka nekuti mhuri 12 idzi ndiwo unodzichengeta, ndiwo unoziva kuti chakanakira ichi. Handinoziva even kana mumba mukasiyiwa mari nababa, amai ndo vanogona kuona kuti even baba vasiya mari vachiti mari imozotenga chakati, asi immediate need ndeyachakati, saka ndakambotora mari iyi. Uye handifungi kuti amai vakazoya vachiudza baba kuti pamari yamanga masiya muchiti ndoendesawo ndazoichinja ndikati ndiendese uku nekuti ndo zvatoda kuti zviite. Saka chipo ichi ndechako, ndichi newe nemhuri yako, iwewe wona zvinoita kuti mhuri yabatsirikana. Handiti? Ndozvandotenda izvozvo mukoma Robert. Ene ndovati vaita basa minondisisera kana kuti ndisisi mudzimai. Ndinovati vaita basa zvavo sisi wangu handisiva. Handiti? Aya, tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.